Ndonzi Shupi Nyadaufe. Ini murume wangu wekutanga akafa 2000. Pandazotorwa nomurume wandaigara naye nakagara naye 10 years. Pa 10 years ipapo murume wangu ndipo akabva adanana nemukadzi wehanzvadzi yangu. Tichigara tese. Saka pandakamubvunza kuti taona mameseji ataibata mumafoni. Ndipo akabva patangira nyaya yacho. Wiki iro atangangomubvunza akabva atotama vatorongedza nemuroora pavatoenda vese. Zvinova zvinhu zvakandirwadza. Anonzi ani murume wenyu akatiza nemuroora? Edward Nganga. Chii chatikati chakanyatsoitika kuti murume wenyu imimi azodanana nemukuwasha mudzimai wahanzvadzi yenyu? Ipapa handinyatsopanzwisisa kuti zvii zvakaitika. Ndofunga muroora sezvo kana ndine muroora ndindimutora semwana wangu. Zvokuti muroora uenda anga shamwari yangu ndokuti aigona kutaura naye kuti muroora unoziva kuti mukuwasha wako uyu anondichengeta anodii. Nekuti pane zvimwe zvenguva kutichengeta aitichengeta songa muroora ndozvaakachiva kuti atete vanotengerwa zvekuti nezvekuti ndozvaakachivawo. Asi patakatanga kumubvunza akaramba kuti handizvizivi kuti tazonetsana naye ndopaakatoti mimi atete marwadzi pandakutorerai murume manga makaroorwa here namakabvisirwa mari here nemurume iyeye. Meseji atakabata mufoni uyu muroora wangu ndiye akanga aine foni yake. Murume wangu anga apuwa raini nemwana wangu ini kuti baba fanoshandisai raini rangu rebhadhi. Saka pakushandisa raini raya vana kuzoti vana vakaita manhonzi makodhaivheted zviya zviya ndozvakaita kuti tizobata izvozvo nekuti uyu murume anga akufonera mukadzi nhamba dzibva dzachikopinda mumuroora. Payakatanga kugarwa pasi seti nhasi zvaitika sanhasi mangwana acho ndobva raigadzwa dare. Uyu murume nemukadzi vakadeedzwa kudare vakaramba kuti hatisi kuita sei hatidanani. Asi pangoita mazuva vakazoonekwa vava vese pavatiza pavaenda vese. Zvakazoitika vadzoka sabhuku futi akati nyaya iti akuisa mumaoko mevanhu. Saka madzimai ndozvanzi madzimai endai munoratidzira nekuti ndimi munonzwa kurwadziwa nezviri kuitika zvakaitwa nomume wenyu. Saka madzimai tunga shondoneri vakaenda ipapa anga ari ipapo mukadzi wacho ipapa vakanomuti nhasi chaiyo oda kuti uite sei urongedzi uite sei uende. Saka ndobva mangwana acho ndobva afuma achirongedza achienda. Apa handichazvigamuchira manje, handichazvigamuchira. Nyaya iyi painorwadza ndepekuti fanika mazuva aazopedzisira otonetsana. Taiti kana yanguva yekuti tida kugeza ndomazuva tanetsana pedzisira last minute taitoita mvura mubhavhu kuti handi munogeza musi wekupedzisira ndakati vati handi munoita sei munogeza bva taenda kubathroom. Saka iye vakanonoka kupinda mubathroom ini ndakatanga kupinda mubathroom ndatokurura hembe dzangu dzese ndanoti ndichiita sei ndichigeza ndopa vakatanga kundirovera mubathroom ndiri munhu ndisina kana kupfeka kuti ndibude nditize ndatadza ndipa ndakazodeedzera muzukuru kuti kenika muzukuru kangu apa muroora anga aripo. Ndikati komuroora zvikanzi muroora asi wangu. Ndomusi pandakabva ndati inini nezvanyaya ndichaita sei ndakundikana nekuti kana muchindirova ndisina kupfeka ndiri mubathroom musiwo ndobva wabva wangoti iniwo ndobva wangorongedzawo vakaenda. Samangwana acho ndobva vatotakurana nemuroora pavatoenda nemuroora vakutogara nemuroora. Kumashure kwese kumaigara muchirohwa here? Kumashure kwese kumaigara muchirohwa? Aiwa zvanga zvirine vanga vasingashushawo zvokuti zvakanyanya. Asi pavakasenga vatora muroora ndipo vanga vakunyanya. Ini ndakarwadziwa nezvakaita mukadzi uyu. Ndizvo ndisingafungidze ndopa achazosvikira ipa munenguva inenge ndagara naye. Mukuwasha kutora naambuya oita mukadzi wakati iyi ndiyo hanzvadzi yangu iyi. Yake ngari muridzi wemurume iye. Chii chakanyatsoitika baba? Kuti uzive kuti zvakamboitika semunhu ndenge ndiri kubasa hangu. Kuti ndizive masipotsi acho aitika iyena ndoziva kuti masipotsi aitika sei semunhu ndiri kubasa. 94. Maigara zvinhu zvakanaka? Zvakanaka. Kutobereka nadufu zvakanaka. Pasina dambudziko. Nemukuwasha maiwira nawo zvakadii? Ndaita kuti best friend yangu pandainge ndiri ndo painga ari kana iye wandoziziva. Apo kuti uzive kuti pfungwa idzo dzakamboya sei kuti vazosvikira mukudanana nemukuwasha. Apa ndichaziva hangu kuti chii chakamboitika ipapo. Ndingozotambira nekugara kwatakangoita hangu sezvo unoona kuti hapana zvandingaite semunhu atopa murume wake. Saka zvino ukama hwako kunzi kudii ipa? Ukama hwacho hunonetsa. Mukomana mukuru ari basa
Pouya musikana akaroorwa ari kubhoera. Pouya mumwe ari kuruhwa musikana, uyu ndogotwe rangu riri panapa iri. Mukomana mukuru akatorora. Akatorora. Mune vakuwasha vaviri. Mukuwasha nemuroora. Nyaya yakambogarwa pasi ikatsanangurwa ndokunzi iwewe muno mumusha medu achida kukuona zvachose. Ndimatsanangurira akaita sapo nedare. Vanhu vakatosaina achida kumuona muno. Nhasi uno ari kudzoka futi achindiratidza mukadzi wangu wandakaroora inini achigara naye pasi asi apa dzimba dziri apo idzi. Andamborwisana naye. Kana kutaudzana titaudzane. Tikangoita wokusangana tongopfuuridzana tichingoenda kana mangwanani hapana mangwanani. Nyaya inosuvisa inotonzwa kunyara. Ndotonyarira hanzvadzi yangu. Nekuti ini ndine murume akaita ushereketwa. Saka ndichitomona totonzwa kutonyara zvikuru. Nekuti nezvimusho wako waparara nekuda kwemurume wangu ini. Yasvika kwatiri ndeyekuti takachizodainza musha sedare remusha. Tadaidza sedare remusha kwauchioneswa nyaya yacho semamiriro ayakaita. Zvadare izvi takachizoita kuti tibate vanhu ivavo vese, murume nemukadzi. Tavauyisa padare redu remusha. Takaedza kuda kuti titsvange kuona kuti umboo hwacho ndohwechokwadi here. Tikaona kuti zvechokwadi umboo hwacho. Ndokuchiona kuti magariro akadai hafanire kuitika mumusha medu muno waMunongoverwa. Haisi tsika yechivanhu. Tadaro izvi takachizopira padare redu remusha iro kuti zvino vanhu vemusha muri kurionawo se. Tikave vakatitsigira pamasoko mamwe chete ekuti panapa pafanirwe kuti paitike zvakadai mumusha medu tokuzvitarisa chete. Takachizoonesa padare remusha kuti zvino raitwa zvadai zvitoita sei. Dare remusha rikaoneswa kuti no, munhu wakadai haangafanira kuti tigare naye. Ini ndikatsigira kuona kuti zveshuwa pamurau wedu wechivanhu haufanire kudaro. And plus vanhu ava hongu atora ambuya hanzvadzi yemudzimai waanga ainaye waanenge ainaye. And plus vavakidzani vagari pamwe chete vavakidzani. Zvino hapana magarirwo angaitwa yakadaro. Zvadaro izvo manje takachizoti yemusha toita sei apa. Yemusha wakaoneswa kuti mene kuti manga mufunga sendada ini kufunga kwatiri kuita ndokwekuti uyu munhu haafanire kugara muno mubhuku redu raMunongoverwa. Nekuti takatanga tavadenza iye nemudzimai wacho vakave vakaonesa zveshuwa kuti vari pamwe chete. Tikati right, zvotoita izvi zvotoita ndizvekuti musha muno iwe nemukadzi wako mochisimuka mubva mumusha medu muno mowana kwamunoenda kwamunonoitira mabasa enyowani. Nekuti simu yedu munhu hatina tsika dzakadaro. Right, tatenderana nemusha kusvikira musha tikatozoisa masignature echibvumirano ichocho. Ndini koma Edward Nganga Petros Nganga. Apa noizvi zvizhinji handinyatsozviziva zvizhinji. Asi zvidiki zvandakanzwa izvo ndakaedza kutsura ndisiyana nazvo zvakuita zvokupinda zvadaida kunzwisisa. Tasiyana nazvo. Kana pakaenda kudare nemi vanhu vakuenda kudare. Wakatoteerwa tichiita mabhizinesi.
vakatadza kunzwisisa varamba anyambuya zvitorwadza zvinotoratidza kuti musha wakatotama musha ende yeko kuzogara namaiji akatama musha ndiani gogo amai venyu pamusha paamai nekunyara amai vakatotiza musha zvakaitika vasipo saka naye zvinozva ane 2 years havasi kuuya kumusha